The money man, David Mnangagwa, is Zimbabwe's Deputy Minister of Finance. Believe it or not, is the son of Zimbabwe President Emerson Mnangagwa. Sanapenda mashuka tukona kuti vanhu vauya panguva ine vachiti panguva inoyi kuzvigamuchira kana kusazvigamuchira, but ndochokwadi chiripo. Panapa zvinyasoratidza kuti these guys kana iri dynasty yavakaronga aiwa inogona yakati simbei, but zvinyasoratidza kuti panguva ine the situation munyika yeZimbabwe ainakumira zvakanaka. Vanoonekwa kunzi corruption yanyanyisa, kunyazi kuonekwa kunzi zvimwe zvinhu zviri obvious zvinasoratidza kuti panguva inoyi these guys they are looting, zvongoramba zviri ngori pachena. Sada kuna vashuka vamenyika pana mlobwa subscribe or like on the bell icon tibira panapa muchinzi redio mnanyora chiti his brother Sean Mnangagwa is a general in the Zimbabwe army. Ruling Zimbabwe has become truly a family affair. Geza, the ZANU-PF Central Committee member who has made a number of explosive allegations against Zvikananda says power in Zimbabwe has been successfully transmitted. Geza says Auxilia Mnangagwa, his sons, Zvikananda, are running the country since the president, Emerson, has vascular dementia. Therefore, he has memory loss and the family dynasty is taking over decision making. Is David Mnangagwa behind the many bogus tenders awarded by the Zimbabwean Treasury to the likes of Who is Victor? What is the strategy behind giving away Zimbabwe taxpayer money to influencers like musicians? Is Mnangagwa family buying support? Ndomashikwana chikweshenewa nechange radio panguva ino achiti aiwa hatina zvinzwisisi panguva inoyi zviri kunzi vana David Mnangagwa ava are they behind matenders arongobva wana noda kuti pane maserious allegations of corruption panguva inoyi kuri kuonekwa kunzi these guys vanobva kushandisa taxpayers money kuti vatenge support, kuti vabribe macitizens kuti vavafarire. Tudze mafunguro enyu kuti pamusoro pechitiko chimira comment section menu, musanga subscribe or like, turn on the bell icon.